wachena mungamudi ona ndikenias ere uyu ndikenias saka ichiche chakuda kuzobviswa ichi ari kusekerera vakachena anozvifila ndisi akachinjwa unozvinzwa kuti pandachena hamuna kuona kuujire chachena wena ndogona ndachijuma chunhu ichi pavharai panenge pane bhatani apo Eros, matsas. Toda kukwatura ndazvifungira ndikati matsas zamutengera oyo matsa mahira machena akasidedzera afara zingaiti ngaizwa tomani mota chena naubona notenda tikatijadiro vaafrican attire zukuru wachena ndamufunga mani ndiri manyika ati hainodiko apa hamuchioni udisa mani bvabvisa katambo kacho kuti anokana mumara ubvisira nemukuru kudai chachauda kuita chihombe ichi tushinda toda kubvisa afara chigadzisa uko Pakaipa kusekererero ese guys nhasi nonasa kuti pamazuva ese ndichambozotora kaofu mbichana kuitirawo krismasi maybe kutanga mangwana kusvika kunana 25-26 ndakambirira huku kuti dzinge dzichasei dzichiuya zvakare saka nekuda kwaizvozvo ndisingazivi kuti urongwa hwokumba kwedu hwakamira sei ndabva ndangombotsvaga something manyika ndikati kenias vamwe pakawana mainform majuzi manyowani wati iyewo haana kuwana something chiwomu chekuti apfeke uyezve maybe nesomething wochiri special chekuti anga akachena nekuti ndachitasa hembe dzake mazuva ese atati chiuya hangu ndachona hembe dzachoni dzakasina nyatsa kuti horuno pakrismas apa saka ndo dziri mubepa umu asi apa zvamukuona asi vanhu vari kubatsira kuta madhakaboy madhakawoman nekuda kwekuti vada kuti kule vange vachipedza ndikufara chaizvo because taamukicheni ndomuri kuiswa mafloors umu kule vari mukati chibheji chanyatsa kugadzirwa mafloors ava kugadzirwa and also the other thing chambanja ndausiya ndamufonera makusendiseni kuti auye apende kitchen nemhaka yekuti ndakambozvitaura pepe kuti haya nditombogara kupinda ndakaona macomments enyu thank you very much nekuva concerned kuti koshero sei usiri kupfeka mask aiwa ndozviwisa stereki but ingori unfortunately event yekuti jambanja wachanga asingasogona kupenda saka taimuratidza but it doesn't mean kuti ndakapenda handinata sei handisi ndakapenda dzimba dzesedzi jambanja ndiye akadzipenda ende tiri kutozomupawo mari yake yekupenda kwakaita saka mukuona kuti kitchen apenda iyo hozi ndiye akapenda iyi ndo yatikambomuratidza sempo but pachagadzwa pepa nemadhaka ende kuratidza chibhenji chatikaitira interview chiya ichi chaita chichiomawo zvakare ende chachinja izvo zvamukuona nemukati umu kuti zvachinja makupfeka ndii kanjombomupindo ipapodaii saka mukungoona kuti mubedroom muno machinja sazoda apa pachaitwa sei kuda vasati vandiudza ndaimi sekuru apa makazosiya tunakuenezvera patoita sei saka apa pandopada kugadziriswa apa kunoko obviously I don't know kana muchiri kuremember kuti panapa madziro paa pakaita sei patakatanga madziro anga asina kudai pane zvichena nesomething like that tochindawo uku zvakachinjawo zvakare nekuno zvakare kungonawo ende panapa ndopa pakanga pane hondo apa
but sezvina muri kungoona pabva pachinja zvachose total change chaichaiche ndinofanira kuda kwaizvozvo toyo pano zvakare because apaita kunge paiveserwa moto but ndo zvataanazvezvi saka muzasi mamuri kuona umo kune vachagadzisa zvakare izvozvo tochibvapo madoframe aya ndofunga nekuda kuti michai vari busy wokubatsira nedhaka saka panoda kuti patsvagwe munhu anokwanisa kuita sei kuzohodhira tunhu twachoni. I think ipapo tinovabatsirawo zvakare kuti pange pachitsvagwa zvimahinchi. Unfortunately nhasi handina kuzozvitsvaga because zvakaitika nezuro nezvekuti vheri sakaita kaissue pano kugara mounting pipe pakatsemuka ndobva not mounting sorry panogara shoko pakatsemuka saka patsemuka chichobva kunoku taura tosvika rodhe kuti chinda kumba ndobva paita sei simbi shoko nesimbi zvakutongofamba zvingori lusi saka zvatikazoita zvekuti takabva tatenanaira nemota adonga tatifambira kana mu5 chaimo ndobva chasei taenda nayo kunosiya kushopu kwadungu mota yacho kuna baba saka ndobva tazokwirawo chimwe chimota tisakabvunzwa kuti tadaiwo so asi kuti diesel kuti chii chaivamo but chinhu ichocho chachikaoma chaiva mota iyoyo chaiuya kuti zvekuseka semunhu anokurumidza kuaffectwa nemaallergies kana kuti nameno anongorihekta zviri easy yakabva yandirova apa pazuro saka tatomboenda unotsvaga mushonga wamaallergy wacho nhasi ndikarekomendwa ndarekomendewa because akazosvika padhuze nekumba but ndatonzwa nekufema negirikini yacho yese iyoyo kuti nditi peturu kuti nditi I'm not so sure chaiva mumota yemunhu wacho yeyo. Nhasi makuseni sevhidhiyo takuradzai kumashure ndio patafuma tikati aiwa zvekuti timirire munhu nekuti anga asiri kubatika isi takuita zvekuchekerera nepakati saka tafamba netsoka kubva kumba kusvika kwadungu makuseni muzuva ranhasi ndio pandaona kuti mota yakakosha zvisingaite ndaona kukosha kwavherisa because musaita zvekuseka nekufamba maybe more than 20 kilometers kwataita nhasi makumbo angu zvachiri kudarira kana ndokunga ikangogara ndikubva ndabatwa nehope nenyaya yekuti ndaneta mwana madenichi saka ndazoenda nababa kwanyika ndio vatazoenda navo tikaswera navo zuva rese saka baba ndio vatozoenda futi vachidhiraivha mota yacho because vanga vanzwa nemumwe makanika kuti haifanira kunyanya kumaya kutora kuti maspring aya asatsemuke saka baba ndio vazodi vazoenda vachitiperekedza ndobva tazosvika tikagadzirisirwa manyika saka ndio mataswera kutodzoka izvizvi saka vazogadzira kwese maboth sides kwacho kunopinda nemamaundi ganzi chimwe chacho chachiripo but maybe chaingoita 2 days chiva chadambukawo but chimwe chachatodambuka zvachose saka ndio zvaitika tikazotengeswa tunhu kwacho twatengeswa twachoni twaifanira kunge tuchireplacea twakadembuka tuya but thank god zvese wakufambawo mangwana tokwanisa kuita zvatinoitawo totambirawo mbuya vedu vari kubva kwachivi mangwana tozvitoita izvozvo asi tichiri ipapo touya kunoko ngazive kuti maikira uyaitiwo munomu kuti nhasi wamakamugadzira matika fefenepe nesemende kani pasina kumwando wakawanda mumbomisai momo udzimba dzese hadzisi kuita alright but tasemone guys munombosiwa kinyasi muyamuya mapera kuplastwa pakashandwa aiwa takashanda ibasa iri takaita 2 weeks kureva kuti mukashanda nashemaka hatiti zvemajokes istoda mazauts ndo atoda saka ndo polisi yangu inini beta uzorora asi mazauts taanawo handiti saka izvizvi tichiri munomu toda kumubatisokinyasi wachoni ndangozvifungawo dzimanyika ndakambona saka pasaizi ndo pandiconfuse kuti saizi ani kuona manje ndazvitenga mucheka tekukundo kunoda kuzobviswa ndazvitengawo mumazvishopu zvepaikira shuwa bata uchira zvinodziya izvi saka then Christmas yakeo in case ndikazokundikanawo kukuona musi wechristmas because vanitaza pari busy ugashira bata mwanangu
Ndezvako izvi. Izvo. Christmas box yako. Saka meno kuti anokwanene. Saka ndangotopa pamwe awane Christmas. Atobata ubatsiro. Bata uchira bata. Izvo. Ndezvako handiti. Kenias. Chibomu sembla itone ichekiswa chono tanenge akachekiswa. Wewe makutowana futi chekumukava nacho tauro riya kari kutobatsira. Rukubatsira. Tatoitwa kuti muchipfekedza isusu rega timboenda pashi timboona zvimwe. Saka obvious chirugu ndoti kupenda. Woma uyu mazomaisa uko. Nzvimbo ichakwanisa wani. Kashaiwa po mama yakanyorova. Mama ita sema heti sotreba. Saka ngati sema mutozo nezvinhu zvedu nomuzo. But this is super. Those are three very mangwacho ayaora it. Paidzi vangarori wandipakiko. Wo izvi zvimazhinji zviya. Saka aiwa tichawedzera zvi. Dai paidza futi dhofu remusirorize paingororwa zvipikiri. Zvikuita sei naimi? Dho aiwa nanhasika kezvinoka. Dho apa panongochekwa dho handiti. Kwakutorirovera zvipikiri zviripo. Ko uyu wedu wekuoridha kuti madho aiswa kumahosi. Ndonomuona mangwana chini. Mangwana. Mangwana handipo manje. Munozongondifonera mushurudzwa kuti Saka achiri kundofunga mangwana chichipendeke chiplastic yakanengabva. Chanaka. Kozi yange kanyanya kuita kauyoro chimanje. By list izvi. Pokopende chesara yakawanda sei? Irimi. Ichimo. Saka kuti apa panogona kuzogadzirira. Saka mangwana akauya kamumuti aite bheki nesongo zvakaita zvakatotaura nawo. Apa. Kana ikaita senge like this kala yacho ikasiyana panguva. Aramba chikwidza mabhasho pafront panapa. Kuti vachizvifanani. Pafront anogona kuwani. But handizvi kuti apakwanisi kutanga padii. Panoita pendiroderezve. Kutira kuti asazola yakawanda chiri kuchikwana nditika then apa panoda kuti ese line rebreak imomo. Saka maline eti kuti da line rebreak then kuchiruku futi line rebreak. Atiki tinobva tapedza saka project yafamba. Zvafamba izvi nditi. Saka kule munotarisira kuti nhasi munozobata mapedza. Iyagara aivati. Kutongo pedzeredze. But amafamba wani. Ndamuka usiku ndikauya muno. Hayi magona. Ndikawamuzanya chimukai. Magona sesi. Magona. Izota I think ndavuka by 5 tatatopa zhira kare. Kuti tinogasa mota because tasazi manje kuti chinhu chacho kuzoda mashingo ere. Saka tangozwana zvese zvinhu zvacho zvachida kutenga manyika. Christmas yaita kasaka muchatozowedzera uswa apa. Uripo. Handiti but zvabuda. Chito zvablenda. Zvabuda ndisekuru. Pakarowa ba. Better order is 2 minutes. Wanakisa. Buda. Ndachifunga kuti pendi yacho chatadza kuzobuda zvakanaka. Wanga chisvikira. Pasina kuzotosvikira ndikoko asi mvura yanga yakutona yakati ndikuzwa mangwana ndoti chipindi. Samangwana anombotanga ambopenda ichocho first. Achipedza uchipenda pendi neyasara ouya uchipenda front iti pasada ikasara onodzokodza pafront apa mamborodza kumadai saka but kuti yakawanda zvekudero irimo yaenda ndikoziya taisa wachena Mungamudi. ona ndikini yasere uyu Ndikeniasi. saka ichi chakuda kuzobviswa ichi ari kusekerera Vakachena. Anozvifila ndisi yakachinjwa. Unozvinzwa kuti pandachena. Saka munoti hamuna kuona kuchire. Tachena wena. Ndogona ndachijuma chunhu ichi. Apa vharai panenge pane button apa.
Ewe matsas. Toda kukwatura ndazvifungira ndikati Matsasa. ndamutengera oil. Matsa. Mahira. Machena. Akasidedzera. Afara zingaiti. Ngaifa kumani mota. Chena. Wachena. Zvakamufita. Na ubona. Notenda. Murambe Jadi African attire. Zukuru wachene so. Zukuru wachena. Ndamufunga manzi manyika kati ayodikwa hapa. Wachena. Amuchiwoni. Ya, wonza. Kudisa mani. Wabuda. Yabuda zingaiti. Anachokwa chata doko. Tutotenda mashemariri. Matenda mashamariri. Anga asaririrawo padonga uyu. At least so Christmas. Chinenge chakapaka chiri pana hacho chitowa. What I eat. Saka guys. Bobby sakatambo kacho. Anokana mumara. Sorry, mkongole. There. Chacha uraita chihombe. Ichi tushinda toda kubvisa. Afara. Chikadzisa uko. Pakaipa kusekererero. Kusoda wanjiku arikutozvinzwa pamwe kuti vanhu vakanitarisira. Hati tiri kutotaura. Iya iri kupiti vambiri. Apo pane tushinda runoka toda kuzongochekwa. Waya! Chachena zvei. Wachena. Kenyas. Ndiwe. Asa kwamutedza sera kana zviwe. Apa papataira watagona dona apa. Para zvadzo tonakirwa. Ndakufara kana. Ende uri mucomfort. Yakanyatsokufava. Haiya baba vakagona vanhu vakafunga mitactic. Chero patata kangomugadzika kana kumbobva plus azorwadziwi kugara. Because pakata sesofa. Hai zvabanyanya. XXL handiti chipepa chavapisa chachaendepi. Ndinofanira kutsvaga ndikazotsvaga chimwe ndinofanira kutsvaga XL. Ndinofanira kutsvaga XL. Okay. X matatu. Ndichimuchira. Uchira? Kenyas, uchira? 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 Yeah, good. Right. Guys. Can you break it in the shop? I'm going to nataka kurungira riya ikurungirwa kuti Sasa bhaketi riya rakabozwa Dembo. Chaba. Icho. Yere kunde chimwa chimboona dzikudiya. Ndikazokutega muzvinzwa mani. Mota. Chena. Asi mabreak ndakatozoona zvakatonaka.
zvakanaka nokuti haafambi tomboona zvaanoita kudai dini akazeya kudai anongoramba arimo akagara ichirikutamba muhwa bhebi haicheki nanga uchitora ndakuchitasa kuti inotamba zvari mberi zvaita kana kuti kana zvimwe tononga-nongawo maita basa chakubatai zvakare pachikafu chinoteera babai anokoneza kuti babai akoni kudai so